Sekalazi ndiye vakazopedzisa zita zakanzi mfana wangu iwe wakunzi Black Giant. Muona manje vanakati sure here mudhara zvakanzi aiwa mfana wangu iwe ndiri munhu kutopisa chii zvamai manje. Ndipo ndakatanga kutokontinye nezvekuacta zvezve tonzi takutodedzwa kunzi so saka zvinhu zvanga zvagara zviri mwana mamukoma lavhu futi zvinhu zvanga zvagarawo futi zviri muri mandiri. Saka zvinhu zvanga zvasasa nyadzise kuti ndakuite zvichi zvemakomeri. Saka zvinhu zvanangoti saka zvinhu zvingoriwo chi mandiri vanangozvifananidza kutamba nekuita sei nekuacta. Saka vanangozviita chinhwani vanangochita chinhwani address ya so vanhu pavakatanga kuona makuita zvekuacta muchidanwa kwamacheso vakatanga kugamuchirai sei? Mafans vakatanga kugamuchirai sei? Uyezve mamunofamba murodhu vanhu vanoti kudii? Vanhu vanofara vakutoona zanoti aiwa muri kupusha zvazati aiwa musatende nitende lavhu ndiye anoita kuti mimi muwane kuti muite sei muwane kufara. Omukoma lavhu ndo manager ndo manager wangu akati aiwa mfano wangu nechipo chaunacho aufanira sei kudona kuno kwaHarare kuno mukaitsano handiti. Saka munhu at the time vanenge tisina kutoacta vanotorwadzisa kunzi akona chigiant zvinhu zvika izvi zvida kuti mumwe wangu uite sei upushe ndo mukana wacho. Saka munhu anotoita zvekutoti ini ndiite sei ndiwanende ndekuenda kumberi ndiwane futi kuti ndiwane ndataura nemi kudaiswa ndiwawo futi mukoma lavhu wacho iwawo ndiwawo futi iwawo ndo vanotobata mushini yese kutoti masaisai yese. Alright. Ndakaona mimi muchimboita beef anditi ameno ngezve social media here kana kuti motori nebeef nemuchinda anonzi DJ Towers? Ndakaona muchishaudha ndikati rega ndizofamba ndinobvunza kuti varume ava muri kuwirirana here kana ndezve social media? Aiwa zvinoitika ndezvekudaiso semupana wewe mudhara. Mupana wewe mupana ungoti mupana munhu ari normal but anoda kushandisa kamwe kakalekita kanongomakisira so maiziya zvinhu zvinotomakisa kutoti munhu wewe azoidai but kwete kuti inini mudhara ndotengerwa kachipendi anditika naboss lavhu anditika ndofamba panapa nditori munegedhi street one yandatengerwa naboss lavhu kana kusina swimming pool ndakutotsvaga kuti ndawana kana kuswimming pool ndataga pane swimming ndawana kuti ndabvisa trouser pendi rangu roneka mande zvingaite here kune munhu wechirume zvese mapaona mai. Saka asina basa ana basa maona mai wanda kusekwa wasina basa. Bozi ndakanzwa kuti zvemastreets esocial media handiti ndakanzwa kuti munenge grudge renyu raiva pakuti imi Black Giant munenge manga makuda musikana uye aimbodanana na anonzi anu na DJ Towers anonzi Mabrijo. Saka ndo pane paiva nehondo papo yebhebi. Aiwa mudhara moya nini mudhara zvekuti azvini mabhebi kurira Mabrijo ka ndo vadiwa mudhara nendatotoite mahouse girl aite garden boy mazona madhumbe na mbudzi yadhura. Alright, mbudzi yadhura. Nongoita combination yakangodaro kwete kuti ndovadai maya. Because ndakatombonzwawo vanhu vachitosimbisa kutoti hanzi bhebi ndorainetsa pepe. Aiwa zvepafeya chaizvo yaigona ngondida mwoyo make but haana kuzobuda pachena yake. Chapo sida akazobuda pachena kana asingazomubairira chapo zapana munhu wakutsonya futi at the time otanga futi kumubairira hazvibudi. Saka ndana pombe yadona wana basa. Saka tiudzei maprojects vamati mashanda nawo so far ndevapi besides Mundarama Cheso? Tanzwa kuti mamboshanda naMundarama Cheso, munotomboshanda nawo handiti? Ndevapi vamwe futi vamabata nawo makomedzi kana kumusic nekwamunodano? So far vanhu avepo chapozi vamwe vacho havataurika vamwe vacho vachiri kutouya. So far sajamasa ndewangu mufana wewe ndini pakabuda video kunzi Vramai paipai ndini ndaitonzi Vramai alongside Black Giant ndini wacho ipo pai nepasong yapana tendai marara mujoro ndini ndakatomwafurirawo futi chapo ndangada kubudisa yangu song yekuti mujoro vanazomuta vachipedzisa iwewe chapozi
ana levels ndopangwa kupisa sana kata inobva yadonhedzwa saka chatoita pamberi apo dzendo zvirose ndotoisumudzira saka kunyanya tongoti futi mudhara wedu tisingamukanganwi wedrip mendas aiwa takahosta kwese kuna Ivan Choga aiwa wapfana wedu wezvidhaka tongoti wese waimbi wacho vazhinji vachona mabatana avo nyanya imimi futi ndabatana aiwa isusu tiri kutopisa mapona ndotozva ndichototi kune vari kutoona vhidhiyo rino iri izvezvi handiti tiri kutopisa zvekutorevesa allright. Zita rekuti Blajain mambotaura kuti makapiwa naSekala yanga yani hazvizve comedy Red Ghost kada kuti stature yenyu handiti konzi ndiye giant isusu tajaira mazi giant roti rine rakadi apa konzi ndakudandira Blajain kuonekwa Blajain vacho vari kubuda musaone hembe kukura mudhara mukati mune munhu mukati mune munhu zvekutoti iye kutodhivira akangodziwandisa vese zvaida chiti dzienda kushoka aiwa ninge dzirimo imomo kukura kwemomba kusikura kwemambaira oda dzimomba ruhombe but kamambaira kanobuda nekatoda isoma mabata samuri kuti small body but engine iripo apa ipowerful allright changwa ndo inonzi changwa here imwe yakatodarika pachangwa chapozi inini nyange ndakatotsena nyange ndakatosumudza munhu mudenga so ndakatomusiya pasi angonasvika aita date kuti funeral chibhakera changu 1 imocha imwe yacho ireri nyatwe mapona mai allright so ipapa yotori ngozi mumaoko imheni imheni allright zvekusamusimudza simbere kana kuti ibhodhi yakangodaro yakangotsonga yakangodaro allright because ndinotoona fanike iroko nderwesimbi zvini iroko rakangoti rakangoshepawo paunzi kuti ritonzi Blajain ufanira kutoshepa kuti mimi mutonzi mukoma mimi mufanira kutoita zvinhu zvekutoti mimi munzi mukoma so zveujaindi ndo zvitoripo ndiri kufunga muri kungozvionera Blajain pandakamira nawo nhasi patiri kukurukura nawo vachitiudzawo kubva kulife history yavo uyezve nemuindustry. Chekupesa chandakuda kuziva makarorere Blajain? Kurora ndisati. Alright, ko baby mune bebe rere rakuda kukandwa kana kuti ndemwe yayi? So far chiri kuongorora Jaboys kuno kwaHarare pemujuro tawandisa saka wamhanya kutora vangofana kutora sinuka ipabhawe naipadheni vanongoitera sinuka yavo vachingopuresa matokeni yavo mapaona tora saka zvekutora zvimwe Harare mambomira atambomira zvingotaiwa atite zvinhu basi mukoma wangu makanzoti ajaindi ndiye anoti mhuri twese tikuyapo munozofara remdani ndofara mhuri inenge yakura ishi aiwa thank you very much Blajain. Ati mashoko amungada kutaurira kumafans enyu vakakutarisai pazuva ranhasi? Ndinoti mafans angu ndinokutendai nekundibatanidza futi namukoma wangu Mwari uchivatenda nisingavasiye vaita kuti mukoma wangu washandise fio yavo kutoti nhasi ndiri kunoona Blajain muzuva ranhasi ndinovatenda futi ivavo ndara zvazvitiri nini chete nevanouya futi vaitire ichi izvozvo ndinoti mazimba tongoti followai Blajain official ndo so far paFacebook, paTikTok, paInstagram ndo unenge toripo kana paWhatsApp ndo unenge toripo ipapo musakanganwa kuti Boss Love ndo unenge watoripo ipapo so far namba dzekufona dzichaisiwa futi namukoma wangu pascreen ipapo mapaona mai saka ukatamba naBlajain series mukoma wangu ari padhuze unoro wakapfanyika kuti tongoti aiwa thanks muri yeZimbabwe. Aiwa ndofunga muri ngozvionera mazvinzwira apa ndo pamusha wemakomedi zvamai manje Blajain ndo vane chimuti handiti ukaona usati wafollowa Blajain on all his social media platforms mhene kuti ndekupi kwauri kutambirawo kusiri kutambira vamwe. Thank you so much nekubvumawo kunge tiri tinomira tese paSaint TV. Saint TV family from Uncle Saint na Blajain for now tichiti much love.